Right, muri yeZimbabwe zvatoshorana gonzo nachin'ai zvikanzika nharisa Chivhayo musamunzwire tsitsi nekuti inini panapa hapasi pachechi. Mamiriro akaita nyaya panapa muri yeZimbabwe panaka ndiri mumastreets tichingwavha kumboonera nyaya dzacho dzinenge dzichiitika kozi tinenge tichida kumbomirira kuti mbonzwa kuti zvimwe zviri kutora nzvimbo. Situation iri panapa mahwani chaiwo muri kuiziva mese nyaya iri mumastreets izvezvi nyaya iri kupisa inova nyaya yaKelsi uyo anova second wife yaCollins Mnangagwa. Nyaya iripo ndeyekunzi zvoni vakanga vada kurova mabude iko zvino zvarimo mukati, but skillful nestrategy dzanga dzarongwa pakatobuda bheu paya kuti plan B yanga yatosara ndeye kurova mabude nekuti pari kudiwa zvinhu zvakawanda from here 54 properties, motor and stuff, all those things zvinoda kuti zvimbobvunzanwa pamboitika conversation inoti tingaiti chi type ye questioning inenge ichida kunginzi ichirohwa ipapo zvinhu zvokwazvo acquire sei. Ende nyaya imwe iri kunetsa ndeye kunzwa kuti pakarohwa macharges emoney laundering. Saka pakuda kurohwa mabude kuda kutiza munyika hanzi panga paorganizwa private jet. Saka ndo zvaita kuti Chivhayo according nemanzwiro ndazviita inini hanga totoshorana nemhomzi yaya ari kunzi Chivhayo atosvika pakutoblokwa zvezvo zvekuzoti mamuka sei mama maita sei zvinhu zvanga zvatodhakwa kuna Chivhayo. Chinozoitika vakomana vacho vanozonyanya dzungu, tine mari isusu, tine maprivate jet and stuff. Saka information yakasvika onoza inosvika zvisiririzvo ichinzi iyeyu wemari netuma-jet twake ndotoda kushandiswa kupukunyutsa shiri yenyu, shiri yemakateera hurimbo mukabata mega. Murikuona pane nyaya yacho. But without wasting much of the time muri yeZimbabwe regedza tibva tambodzokera pane nyaya yacho in detail inova nyaya iri kutemesa musoro zvakanyanya. Collins Mnangagwa's in-laws held jet grounded in Dubai escape drama. Ndiwo musoro wenyaya uri panapa watiri kusangana nawo pachinzi zvoni. Police on Wednesday thwarted an apparent attempt by the mother and sister of Collins Mnangagwa's second wife to flee Zimbabwe after authorities launched a money laundering investigations. Collins is the twin son of President Mnangagwa and First Lady Auxilia Mnangagwa. A private jet that was due to fly his in-laws to Dubai was grounded overnight at Joshua Nkomo International Airport in Bulawayo and only cleared to leave on Thursday morning without them. Law enforcement sources said Amina Jacinta Jezab, Arab mother of Collins' second wife Kelsi Tadiwa Tafirenyika and her mother daughter Dion Tanaka Tafirenyika were detained moments before they were due to board the jet. They had chosen the airport in Bulawayo hoping to avoid detention. The aircraft, a Bombardier Global Express with registration A6AFC and carrying a crew of 3 men and a woman, was denied permission to take off on Wednesday night after authorities said the control tower was unmanned. The women were allegedly found with drugs during the dramatic detention, which came on the eve of the High Court granting bail to KFC following August 4 arrest on drug possession charges. ZimLive understands detectives were waiting outside Chikuru Maximum Security Prison on Thursday night to rearrest KFC on fresh charges after release. Arab was first detained in Harare on August 13 when police seized a Toyota Land Cruiser from over suspected money laundering. She is allegedly that she was assaulted while in custody. Pictures circulating online Thursday showed bruising across her body. The seized vehicle is among the list 54 properties Kelsi is allegedly to have acquired using
millions of dollars stolen from Collins Mnangagwa, who owns several mines. Sources said police have so far reportedly recovered about 13 of the properties, including vehicles and houses. Investigators believe some of the properties were registered in the names of her relatives, including her mother and sister. Sources said the First Lady has been driving the investigation, accusing KOC of introducing her twin son to drugs before allegedly stealing from him while he was under the influence. She was allegedly demanded that KOC and her mother should remove a witchcraft spell they put on her son, which allows them to get what they want from him. The ritual, allegedly performed by a Sangoma, is supposed to have taken place at sea in Durban, South Africa. Collins is believed to be currently in Dubai undergoing a rehabilitation for drug addiction. Sources said he has continued supporting KOC, including paying her legal fees and helping facilitate the aborted flight. Neither Auxilia nor Collins has publicly commented on the allegations. The First Lady arrived in Bulawayo by road on Thursday for an unrelated event on Friday, at which she will meet the elderly. Repeated attempts to obtain a comment from police spokesperson Ponyati were unsuccessful. Ndo mabudisiro yaganga yakuitko nekuna Nazim live ikokoko. Asinini pandanzwo manzwera ndazviitawo nevakwanisa kunge vachindiudzawo vanga vari kutaura kuti kuzotosholana kwese kwanga kuri kuitika uko panga paita kuvutarisana kukuti maybe zvichida weeknew ndiye anga sponsor nyaya dzendege kana kuti anga akwanisa kuoffer. Maybe hatizoziva koma nava zvizokuti takutotanga kutonzwa kuti vane ndege dziri kutotakura vanhu dzichita madhiri mabusiness. I thought kuti maybe angori neyake iyo yaanenge kuti Gulf Stream what yaanenge achingosimbisa, but you zvatakunzwa panapa mukomana anga asvika pakublock anga atokwanisa kuti anga akata vanhu vakakula, but because of ameno maskillful here kana kuti mukomana anogona kunge ane mishongawo inokwanisa kuzovadzimaidzawo futiwo kuti vakwanise kuzongomukanganwira kana kumuregerera. Nekuti makabva maona pamazuva mashoma adarikaya ane message yaakataura akaposta vana vake vakagara akati vana vangu tu ava ndo vanhu vakandikoshera muupenyu hwangu vega ivava napresident Mnangagwa wechi3. Saka mubvunzo wangu unobva wati kana wakutaura kuti napresident Mnangagwa wadi kuti namai Mnangagwa wacho kureva kuti zvakawanda zvinenge zvichiitika ipapo. Vamwe vakabvunza kuti ko wadi kutaura kuti akakukoshera namai wechi wewana namai mwana wako awo. Hapana mumwe akambotaurwa ipapo. Ndo mapisira kuti nyaya dzacho muri yeZimbabwe. Saka ndangoti ndikangopfura nepanapa zvakadai so tingodaiwa zvakanaka zvakadaro tichionesana kuti zviri kutora nzvimbo. Handiti kana pachinge pazoita imwe nyaya munondodzoka ndichikuzivisai, asi zvamanje nyaya idzi dziri kupisa dziri kubvira hakusi kudyika rinopisa kunzoko.